ndakapwa zvekunono masita avanoita kudenga kuti ndo vanotendoka vashuya mui African Apostles. Saka maona vashuya masita vakadi navakawaretsa masita vakadi masita enyu akanyorwa bhuku saka makauya ichokwadi chandotaura vari kusiya machechi avanhu vashuya muchechi yajesu African zita rakataurwa nemweya wamwari nokuti Roma ndiyo yaichechi huru pakutanga vapostori vabva mukenani pakungurawa kwaita jesu achitiza kuurawa handiti vakaenda vakanosvikopinda chechi yeroma muirveni hanzve zvine jesu ndichiri mukomana ndakapinda naye muirveni tikandogara mumba momukadzi wafadha womukristu womuriki waive mukuru weroma waizani waizi fadhani mukadzi waizi prinsani prince elizabeth takasvokogara pamazuva akati tiri vaenda jesu tikazomba toudzoka takapinda nomuscotland tasvika muscotland paive norwizi toyambo iye ndiyaye pamberi atasvika parwizi ndakafunga kuti atya kuyambuka rwizi achamira kupinda kurwizi ndochibva ndatungamira pamberi ndobva tayambuka rwizi taya pamberi panzvimbo kuti pinda muscotland takabva tobhuruka todzoka kudzoka kuafrica tiri vairi nani ndikarenga padwa nepaditu munoona kuti pakwangu rapaya ndakagara naye kakawanda handizve ndakagara naye kakawanda kwazvo uyezve ndiakanipa sabata uye ndikapiwa shumba shanu dzokufamba nadzo kwatienda kwevhangeri ndikapawa simasidaiti saka ndakapiwa masidaiti magari shanu hapana choti twe zvose zviri pasi pangu
Amen. Amen.